but I'm beginning to have doubts. Doubts? What are you doubting? Amana ngathane dzinenge 2 years tichidanana, but ausisana kuti mutsara kana zvekundirora kana zvekutombondiintroduce kana even kuna tete vako zvavo. Uri kuti chiwe nyaya yako iri papi? I told you. Inini ndakurororwa. Watongotaura straight unoorororwa. Ndakuda kurorwa. Kuramba chingopinda mumarelationship ndoramba ndichingombuda. Sei uri kufungirira kuti uchamubuda? Kana chingoramba chiisa relationship ndosvika kopi nchingoti it's obvious kuti ndikaramba ndiri murelationship one way or the other unotozongobuda murelationship. No. Ini ndozvandisikadi. Inini I love you. You just know that I love you. Just have hope and faith that I will marry you. When? Hausatomboona zvakaita nababa charamba. Iwe ana mai charamba nababa charamba kubva 2001. Ndozvinoita kuti vave strong murelationship izvo. Ndozvikuita kuti vagare. Tikaroora nezvese hatigare. After 2 years tetatoramba. Aiwa, imbotry kunzwisa. The more yaticharamba tichingodanana, tichiramba tichitisangana nemwe miedzi yekuti tiri murelationship. Une miedzi. Problem yako ndeyekuti une miedzi. Unokasira kuedza. Handiti? Iwe ndiwe unokasira kuedza. I know. Kukunda. Saka at least kana tarorana kamwe miedzi kuti tinoifeta sisi tiri pamwe chete. Hatisi pamwe chete. You don't love me. I mean, you don't love me. Vanhu vari mumarriage nevanhu vari murelationship kazvinhu two zvakasiyana. Marriage iri stronger than relationship. Sauri kuti iwo rudo rwedu ruchasimbiswa nekutaurorana. It's not like arina auroreki. Don't get me. Ndakuona auroreki. It's not like arina you are not marriage material. Because hakuna marriage material unoudza munhu kuti ndimurore. There's nothing like that. There's nothing like that in this end. Hakuna marriage material. No, I'm not sticking.